Ndine shoko randoda tigoverane hama dzangu from the book of Jeremiah chapter 38. Jeremiah chapter 38 from verse 10. Jeremiah 38 from verse 10. Jeremiah 38 from verse 10 and I'll read. Then the king commanded Ebed-Melech the Cushite, Take 30 men from here with you and lift Jeremiah the prophet out of the cistern before he dies. So Obed-Edom took the men with him and went to a room under the treasury in the palace. He took some rags, old rags, and worn out clothes from there and let them down with ropes to Jeremiah in the cistern. Ebed Melech the Cushite said to Jeremiah, Put the old rags and worn out clothes under your arms to pad the ropes. Jeremiah did so, and they pulled him out of the rope, lifted him out of the cistern, and Jeremiah remained in the courtyard of the guard. Mwari vakuudzwe nekuda kweshoko ravo. Mangwanani ano ndine meseji yandiinayo concerning old rags, concerning worn out clothes, machira kana kuti madhende. Old rags and worn out clothes. Murume anonzi Ebed Melech wanga wapa chichemo kuna mambo kuti tarirai mambo Zedhekaya, vanhu vakanda Jeremaya mugomba, muguta hamuna kana chikafu kana chingwa chirimo. Hamutitendere here mambo tibvise Jeremaya kubva mugomba, muprofita waJehovha? Authority, mvumo was granted. Ebed Melech ndokubva atora vakomana 30 ndokutora rope yaari kuda kundodhonzesa Jeremiah. Asi pavhesi 10 pandaverenga pati pavhesi 11 he went to a room under the treasury in the palace. He took some old rags and old clothes. Machira akatorwa aya akasakara, old rags ekare, old clothes nehembe dzakasakara dzekare ndo dzakatorwa naEbed Melech akandosungira patambo parope ndokunokanda mugomba muna Jeremiah achiti chitora machira aya maold rags aya uise mukati mehapwa dzako kuitira kuti patinokudhonza netambo haugone kukuvadzwa netambo yatichakudhonza nayo. Jeremiah ndokuita saizvozvo kusvika aburitswa zvakanaka kubva mugomba. So message yandinayo mangwanani anhasi ndeyekuti Obed Melech papalasi yamambo ane rumu yaaiziva kuti inogara machira akasakara, hembe dzakabvaruka. Handizive sei vasina kuda kuzvirasa kana kupisa, but ndiri kuona kuti old rags and old clothes dzakaplaya a role yekuti Jeremiah agone kubuda mugomba. Unoziva here kuti mumba mako zvinhu izvi zvingangodaro zviripo zvekuti to you hazvina meaning, hazvina basa, zvinhu zvawakaisa mustoreroom, zvinhu zvawakaita reject, hauchazvida, hauchazvifarira, but kune mumwe munhu ari mugomba reupenyu hwake anogona kutoti akawana chinhu ichocho chinomupa comfort, chinomupa kubuda musituation yaari. So there are times yekuti tine zvinhu zvatinoita look down upon, zvatinoignore kana kutarisa tichiona sekunge hazvina nebasa rese to us, but to some people zvine meaning. To some people zvinogona kuvaburitsa mumakomba avari eupenyu hwavo. Ndiri kuedza kutaura kuti kudii? Mupalasi yamambo paiva neeroom yaiwanikwa hembe dzakabvaruka, hembe dzekudara nemachira madhenda akangokandwa imomo, old rags and old clothes. Zvakatorwa naEbed Melech zvikakandwa mugomba rina Jeremiah. Jeremiah akaudzwa kunzi chisungira muhapwa dzako tambo yatiri kukupa, asi tanga waisa machira, the old rags, muma arms ako. so that patinokudhonza uregere kuchekwa netambo iyi. So ndiri kuona kuti tambo iri so powerful, iri so useful kuti tiburitse Jeremiah mugomba, but pane zvinhu zviri useless, old drugs, old clothes, zvisisinei nebasa, but zvichiri kukwanisa kupa comfort kuti Jeremiah aregere kukuvadzwa netambo iri kuda kumuburitsa musituation iyi. Tine vanhu vane tambo muupenyu hwavo, maybe they are financial well up. Tine vanhu vane manew ropes, rope dzakanaka. Rope inongorepresenta chinhu chinogona kukuburitsa mune imwe situation. So chinhu ichocho waanacho, but herino dambudziko: haugone kushanda nemaold drugs or old clothes. Pane kana ndiri kunzwika? Let me download it a little bit. Kune zvinhu muupenyu zvatinogona kujaja, kutarisa, tozvitarisira pasi zvichida. Let me start on this note. Kune vanhu vanenge maold drugs kana uchivatarisa iweyo pamajajiro, pamafungiro nemaonero ako, but they are still useful mudestiny yeupenyu hwako. Hongu, une tambo itsva. Hongu, une 30 men to help you, Ebed Melek, but what you need now, chinogona kuita kuti neJeremiah aregere kukuvara, abude zvakanaka mugomba, you need something chino chakarigadwa as useless, like old drugs and old clothes, kuti zvipe comfort muhapwa dzaJeremiah, kuitira kuti pamunomudhonza achibuda mugomba, haagone kukuvadzwa, anobuda zvakanaka. So ndiri kutaura pamusoro pehembe dzakabvaruka, ndiri kutaura pamusoro pemaold drugs, pazvinhu zviri rejected, pavanhu vari rejected, vaunogona kuti uyo haana basa rese. I need better connections in life. It's high time you got to respect each and every human being on earth, nechikonzero chekuti vanhu vaunoona sekunge vari useless, pane pamwe pavari useful kuti ugone kubuda mugomba raunofanirwa kubuda. Despite maconnections ekuti une 30 strong men, une a new rope, but you need old drugs kuti dzipe comfort kuna Nehema, Jeremiah, kuti agone kubuda mugomba. Mwari unounza vanhu muupenyu hwako, muupenyu hwangu, vari in different levels and classes according to the standards of man, but according to spiritual understanding, munhu wese ari useful, ane role yaanoplaya at a certain season, at a certain time, kuti Nehema, kuti Jeremiah, kuti iwewe neni saJeremiah tigone kubuda mugomba. Papalasi pamambo pane zvinokosha zviripo. Papalasi pamambo pane midziyo inokosha iripo. Papalasi pamambo pane marooms ane zvinhu zvakanaka zvinokosha, but Ebed Melek wakaziva kuti there is a room iri kuchengetwa maold drugs. So there are times ekuti une vanhu vauri kuignore, vari kutadza kubatsira nhasi, but vane chekuita nemusi waunowira mugomba. Havasi so powerful, so effective financially, but they are there nekuda kwekuti pane rope nyowani inogona kuwanikwa, but inogona kutokukuvadza pakashayikwa maold drugs. Makata sayande likete baliga dayaso kompa shayanda rada baya diaka sakonde baliga dayaso kopa shahe menta kalunga da bara dia sakoba shiaka. Father, in the mighty name of Jesus, Baba, ndinonamata, ndinotaura nyasha nerudo rwenyu pamusoro peupenyu hwevana venyu. Tikaenda kubhuku yaJoshua, the Book of Joshua, uchaona kuti kune varume vekuGibeon, the Gibeonites. Chakaita kuti varegere kutorerwa area yavo vaigara muKenani, uyo vave part and parcel yevanhu vacharamba vachigara muKenani, vakaronga a plan. Pakauya Joshua nehondo dzekwaIsraeri, vakatora bhutsu dzakabvaruka, vakatora maold wine skins akabvaruka, akabooka, vakanoapresenta pamberi pehondo yaIsraeri naJoshua. Akati, "Tarirai, tabva nyika iri kure. Tanzwa zvese zvamaitirwa naMwari wenyu. We just want to surrender unto you." The Gibeonites were saved pavakagadzira a plan ine chekuita nemaold wine skins, ine chekuita neold ragged shoes, rine chekuita nechingwa chine mamolds chaachakaora. Kune zvisina basa today, but zvine basa tomorrow, zvaunofanirwa kupa respect nekuchengeta muupenyu hwako, although ari maold drugs. and old clothes. Amene kana ndiri kunzwika mangwanani ano. It's high time we must learn to respect and love each other despite atinoti maclasses nemalevels mulife. It's high time yekuti haufanirwe kutarisira mumwe munhu pasi. Hongu vanhu vane madifferences, vanhu vane zvavanofunga nekujaja nekuona kana vachiona vamwe vanhu, but when you are mature as a believer, munhu wese wakafirwa neropa raKristu, akadeukirwa neropa raKristu pamuchinjikwa, unokosha. Zvichida haasi kukosha according to your plan nezvauri kuronga, but one day, somewhere, somehow, pane rimwe gomba rekuti kana wakandwa, nyangwe rope nyowani dzikawanikwa, 30 strong men vakava available to pull you out, the old rags, old clothes dzinogona kuva chinhu chinokosha panguva iyoyo. Hembe dzakabvaruka idzi hadzipfekwe, maold rags, machira haana zvaari kushanda, but mulife yaJeremiah akakonzera kuti ave necomfort, abude zvakanaka kubva mugomba raanga akakandwa. Makomba atinokandwa neupenyu akasiyana siyana. Mumwe akakandwa mugomba rekungovawo nherera, not by choice, ndozvakaitika, akangofirwa. Mumwe akakandwa mugomba redivorce, zvakatoitika muupenyu hwake. Mumwe akakandwa mugomba rekudzingwa basa, zvakatoitika muupenyu hwake. But people of God, hear me very well. Mupalasi yamambo, kwete kunze kwepalasi, but mupalasi mamambo, in from the treasury house, zvanzi Ebed Melek wakaenda to the treasury house, ndokubva andotora old clothes, old rags, old clothes, old rags. Paari kunodhonza Jeremiah, ari kutaurira instruction kuna Jeremiah kuti chisungirira tambo iyi tigone kukudhonza, asi tora machira aya, tora hembe idzi, uise muhapwa dzako kuti ugone kubuda zvakanaka usina kukuvara. Nhamo yatinayo muupenyu dzimwe nguva ndeyekuti mupalasi, mulife mako, une zvawakati maold rags vari vamwe vanhu, ukapisa. Amene ndiri kunzwika here? Muupenyu hwako une vanhu vawakatreata as old rags, as old clothes, wawakadzinga museko rako. You are now connected to those 30 men of power, men of influence, but there is a time in life yaunonida the old rags, although une a strong and a new rope. Connections are good, but learn to value vanhu muupenyu. Tine avanoti maklasi, vanhu zvavanotaura nekujaja nekuonana nekudii, izvozvo pamberi paJehovha hazvireve chinhu. Tiri muclass 1. That's why Jesu paakaenda achinotifira pamuchinjikwa, he died for us all. Takaiswa muone class inonzi men fall short of the glory of God. Men fall short of the glory of God. Not the rich, not the poor, the educated or not, men fell short of the glory of God. Mulife mako siya a room for old clothes. Mulife mako siya a room, siya a room. Gona kupa respect, gona kuremekedza, gonawo kupa value vamwe vanhu muupenyu, nekuda kwekuti kune makomba ekuti kana wakandwa, nyangwe maconnections ako 30 men varipo panze, nyangwe Ebed Melek aripo futi panze, but yepano pane nyaya, pane zvinodiwa zvinenge zvisina basa, but zvichaita basa kuti ugone kubuda zvakanaka mugomba rako. Ndauya kuzokuchallenger. Why? Nokuti izvezvi une hembe dzausisapfeke. Kwauri dziri out of fashion. But somebody is naked to an extent yekuti haarespect chinonzi fashion. Chaanoda is a cover upon nyama yake. Somebody is naked somewhere and une room yauinayo ine zvausisade but unazvo hauzvide unazvo because hauna kuzvipisa wakangozvichengeta somewhere muwardrobe mako une dzaunotoona kuti idzi hadzichaita idzi but unoziva kuti dzisingaiti kuna jeremiah ari mugomba ari kudzida Kuna Jeremiah ari mugomba ari kuda chinhu chauri kuti all drugs. Vanhu vanosvika kumba kwangu muno mumba mangu muno. Ndine a culture. Ndine a culture. Tine kadzidziso katakapanana kuti chikafu hachiraswe. Kabackground kedu kwatakabva kwacho Mwari achitibvisa. Takararama upenyu hwaJeremiah wekuti zvainzi nevanhu izvi hazvichaita zvakarara zvisina basa chikafu chinobhowa izvi hazvinake. Kwatiri taiva pastage yekuti kunaka is another subject. Kudya woguta ndochaiva chinhu chihombe kwatiri. Ufunge mulife vanhu ivavo varipo and some they are close to you you must make a difference in their lives kuna jeremiah ari mugomba asiri kuda sutu nyowani ari kuda the old drugs to come out clean of the pit yaakakandwa learn to identify a jeremiah musociety yako mucommunity yako musurrounding yako unacho chaunoti ukatarisa to you it, does, it no longer makes sense hazvisina basa but zvine zvazvinoreva muupenyu hwemumwe munhu make a difference muupenyu hwajeremiah nhasi Tine vanoti havachatsvaka zvinonaka kuti vadye, vari kutsvaka chekudya, ndozvakavanakira muupenyu. Tine vekuti havasi kutsvaka label, havasi kutsvaka zvekuti vakapfeka vanoita a status musociety, mucommunity. Kune vari kutsvaka kuti kana ndapfeka Mwari watondiwanira nyasha. There is a Jeremiah in the pit, and God wants to use you as Obed Edom, Obed Melech in the life of that Jeremiah in the pit. Jeremiah haasi kuda zvinhu zvinoshamisa. Jeremiah akawana hembe dzakabvaruka nezvimachira akasungira muhapwa dzake. Akakandirwa tambo akazvisunga anobuda musituation yaari. People of God hear me very well. There are people who are praying for God to bless them. Yet there is a system yaunofanirwa kuflowa mairi inodenha Mwari kuti vakuropafadze usina kuwapa a prayer request. Be a hand of God mulife yevamwe vanhu. Vamwe vanhu ngavaone Mwari nokuti waita act upon behalf of God in their lives. Ausati wambonzwa vanhu achiti ndaona Mwari achifamba netsoka komana zvaitika muupenyu hwangu. May God use you to be a vessel in the life of Jeremiah who is in the pit today. Obed Melech the Cushite akatora tambo akatora 30 men with him vakaenda mugomba kuti vanodhonza jeremiah but pavhesi 11 bible rati so ebed melek took men with him went to the room under the treasury in the palace he took some old rags worn out clothes and let them down with the ropes to jeremiah in the pit The book of Joshua, rudzi runonzi the Gibeonites, vakasurvive vakagara among the people of Israel muCanaan. Canaan ipromised land iri kupiwa vana veIsrael. But pane rudzi rusiri rwakaIsraeri rwakabhenefita kuramba ririmo rikagaramo. Ripi? The Gibeonite. Chii chavakashanda nacho? Vakaenda nechingwa chakaora, bhutsu dzakabvaruka, old wine skins, vakazvipresenta pamberi paJoshua. Vana veIsraeri vakatenda kuti vanhu ava vabva kure nekuda kwekuti vapresenta zvinhu zvakaora. Vakasvika vakati, tarisai bhutsu dzedu zvadzaita nerwendo rwatafamba. Tarisai chingwa chedu chasvika pakuora tiri pakati perwendo. Zvakaora zvakabvaruka zvisina basa zvakasevha upenyu hwevanhu. Hauna hembe yaunofanirwa kupisa kana wakuziva kuti kune asina kupfeka, asiri kutsvaka fashion, asiri kutsvaka class, ari kungotsvaka chekuti apfeke. Be Obed Melech in the life of Jeremiah somewhere. Jeremiah haana kubuda nekuti ari kuda suit nyowani mugomba. Old clothes, old rags, they were used to take Jeremiah out of the cistern, out of the pit. By doing so, God will always remember you. God will always bless you. Make a difference in somebody's life. Iniwo hangu kunzwa kuti aiwa kana tadya chingwa ichasara vanhu vakuda chiri fresh mangwana. Kune asiri kutsvaka kuti ndechanezuro here. Ari kutoti chanezuro chacho ndo today's bread. Muupenyu tinosiyana but make a difference in somebody's life. Chauri kuti hachina basa ndechemanga manga today. Ndo chiri kudiwa naJeremiah ari mugomba reupenyu hwake nhasi. Dai Mwari vatibatsira. Iva Obed Melech mulife yemumwe Jeremiah ari mune rimwe gomba. Kabadayasa. Yesterday, I'll give you an example. Yesterday, I visited a friend ari ku remand prison. So ndaenda ndamuona ndakubuda, I saw another guy who ran to me. Ndokubva anditi, I know you. Prison officer vakandiratidza a video muchiparidza. I'm also a preacher ari kuparidza muno muprison kuno kujeri. Ndokubva takwazisana naye ndobva ndanamata naye. Request yaakandipa yakandishoka. Bo ndakati awo maybe I'll come back on Tuesday to see you and pray with you again. Since he's an evangelist, he's in prison. At my own capacity, maybe I can help him somehow, somehow. So ndakamubvunza kuti saka ndozoita sei kana ndakuuya, chii chaunoda kuunzirwa chauri in need for now. That evangelist guy akanditi, I just need kuti pamunodzoka, bring your towel, a mantle, pray over it and bring it to me. I need to continue to preach the gospel. Ndiri muno muprison. Handizive kuti ndinobuda rini, but chandinoziva ndechekuti vari kubuda vanzwa shoko raMwari, ndashumira muno. Mwari uchavaitira zvakanaka uye Mwari uchandiitira zvakanaka. Ndaiexpecta kuti achaisa mamwe mademands akawanda. Ndikatomubvunza kuti saka ko chikafu ndikunzwa tichishoma unochifambisa sei? Zvikanzi no, ndiri kudepartment rekubika racho, so haisi nyaya hombe. What I need from you munhu washe, just bring me a mantle or a towel renyu, pray over it and bring it to me. Zvanzi izvozvo bedzi ndichafara. Ipapo pandakuonai ndatofara. Mwari une chikonzero semauya pano, setasangana, semasvika ndiri panze. That's a Jeremiah in the pit. Haasi kuda zvizhinji kwazvo. Just like Obed Melech. Wakaenda muimba yamambo papalace. Akanotora ma-old drugs and old clothes. Akakandira Jeremiah mugomba. Akati usati wazvisunga tambo muhapa dzako tikudhonze. Isa machira iwayo mukati muhapwa dzako uregere kukuvadzwa. Obed Edom made a difference in Jeremiah's life. Today, Iva Obed Melech make a difference in somebody's life. Kwete nezvinoshamisira, kwete nezvihombe ayo. Kune ari in need. Say good morning, people of God. Good morning, people of God. God bless you. God bless you. Chienda mukati I'm coming. So you can make a difference in somebody's life. Nezvinhu zvinoita sekunge hazvina basa, hazvina much value. Hausati, if you can relate with me, hausati wamboitira munhu chinhu here zvekuti anoshaya kuti wokutenda sei, but to you it does not means a lot. Kwauri hazvinogona kunge zvisingareve chinhu chakakura chine zvazvinoreva, but kwaari anonzwa kuti nhasi ndaona Mwari achifamba, ndaona Mwari vachiita zvinhu muupenyu hwangu. Mazuva ataisirwawo chekudya nevamwe vanhu, mazuva andakapiwawo chekudya nemumwe munhu munguva yekushaya, zvakandigadzira mumind mangu kuti nerimwe gore I need to be a blessing to somebody's life. 2007 pandairwara neTB, ndakaita challenge yemakumbo. Makumbo angu airwadza, so father vekuRoma, Roman Catholic, pamba pandaigara, pandairoja, paigara vamwe mai vaipinda kuRoma. Father auya kuzoita maprayers, akandiona ndakazvimba makumbo. Vakaenda kuparish kwavo, vakanotora mapiritsi avanga inawo ainzi maIndocid, ndokubva andipa. Makumbo angu akahila, ndikaita zvakanaka. To him hazvina kureva zvinhu zvakakura because maybe mapills awo anawo, anomawana and the like, but to me, that's I can even still testify today and thank him. Zvaireva chinhu chakakura. Handaikwanisa kuafodha kunotenga mapiritsi iwayo, zvanga zvakandiomera, but that father ainzani Father Kennedy ekuRoman Catholic ekuWadzana, he became, akava Obed Melek in my life as a Jeremiah anga ari mugomba reurwere. Somebody is in a pit somewhere and God is counting on you to be a blessing in his in her life, and there is a blessing that will hit you and locate you. Inzwa, kune maropafadzo atinotsvaka in prayer: Mwari ndikomborerei. There is a blessing ingori connected to old clothes and old drugs yauri kuignore today. Why? Because there is a Jeremiah in the pit. There is a Jeremiah in the pit nokuti kana abuda, Mwari kana vaakukomborera, havatarise kuti pashandiswa maold drugs. Vanongoti paburitswa munhu anga ari mugomba. Upenyu hune makomba akasiyana siyana. So to me, that's why I have so much respect to any man of God, even to any church. Mwari une vanhu vake, Mwari unoshanda nevanhu kubva kumachechi aunofungidzira kuti havanamati, havadi Mwari. There is an Obed Melek somewhere anoburitsa Jeremiah mugomba. Make a difference in somebody's life and God will always remember you and bless you. Kuna ari mugomba saJeremiah asiri kuda a new shirt, a new suit. Chaari kungoda bedzi a rope, 30 men and all drugs. 30 men, that's a symbol yekuti uri connected to those with power. A new rope, that's a sign yekuti you have what it takes kuti ubude musituation. But the old clothes and rags, they just resemble vamwe vanhu vanogona kutarisira pasi, vaunoti havana basa, but vane a role nechikamu chavanoplaya mulife. Don't look down on people. Chakaita kuti Jesu afire munhu wese, takaiswa pasame value tese. We all fall short of the glory of God, and chakati redeema, chikatibvisa ikoko tese pamwe chete is the blood of Jesus. So according to God, there are no classes and levels. Magifts edu anogona kuita differ, but magifts haatiise mumaclasses evanhu vari too special than others. Anongotiita vanhu vari gifted in a certain area than others. We carry the same value in the sight of God tese. Jeremiah in the pit, Obed Melek in the palace, tine same value. Learn to respect and treat people with the love of God. Some people they look like old clothes and rags today, but they are the ones waiting for you wakandwa mupit to give you comfort and make a difference in your life. Hembe idzi dzakabvaruka nemachira aya sei akawanikwa papalace Zvaingochengetwa zvichichengeterwei? Musi wazvinowanirwa basa ndowauchanzwisisa. Musi wauno like the book of First Samuel chapter 30. First Samuel chapter 30. Ziklag yapiswa David akutevera. Zvanzi vakaona mumwe murume anga ari rejected asiwa paroad nokuti airwara. But this man although he was hungry, David wakamufidha. Ndokubva amubvunza wabva kupi uri kuendepi. Ndokubva azi David ndokubva aziva kuti murume is part of the team yapisa Ziklag. So David nyangwe ari kuda kutevera haana direction. This starving and dying man is the one wekuti akahelpa ndiye achava leader kuti vagone kunoita recovery so this man is like an old rag old clothes rejected abandoned but still useful in the sight of people who have wisdom and respect for human life haugone kubatsira vanhu vese but you can make a difference in somebody's life haugone kuita zvakakura zvingataurwa zvikatsanangurwa but zvidiki zvaunoita izvozvo jeremaya unobuda mugomba haabude nekuda kwekuti ari connected with 30 men vane power haabude nekuda kwekuti pane new rope iripo but the combination haisi complete pakashaikwa the old drugs why because akakandirwa tambo aakudhonzwa ne30 men akaisa muhwapwa dzake inomucheka inomukuvadza why nekuda kuti pashota zvinogona kuunza comfort mulife makwe there are people vekuti ukatarisa nhasi havana chirevo muupenyu hwako you can look down on them but i've come to warn you with this teaching learn to value people zvisina basa today zvine basa tomorrow vasina basa muupenyu hwako nhasi vane basa muupenyu hwako mangwana mwari unoita izvozvo so that we remain humble Acts chapter 3 murume akasumudzwa pabeautiful gate haana kusumudzwa kumba akasumudzwa pagate kureva kuti pane kadistance kaakatakurwa nevanhu vasina anointing but vane love vanoita sekunge vari useless muupenyu hwemurume uyu but vari useful kuti vagone kumukavha a distance asvike pane chimwe chinhano So to me they resemble all drugs or worn out clothes. But vane a role to play kuti murume uyo azonamatirwa areceive power asimuke pane vasiri that powerful but vari kuplaya a role kuti aende paright platform yekuti asangane neblessing nemunana wake hama dzangu mwari wenyasha vakuchengetei mwari verugare vakugonesei please make a difference in somebody's life old worn out clothes dzine basa hasi dzinyowani chete dzinoshanda if you can use new ones thank god for that but at your level unazvo zvinhu zvekuti zviri mupalace zviri within your reach your area your territory zvaunotoona kuti izvi handisisina use nazvo but sei mupfungwa mako musingaringe kuti somebody somewhere is in a pit yaari kunida this thing dai mwari vatibatsira dai mwari vatiwanira nyasha dai mwari vatigonesa vatisimbisa mangwanani ano when you make a difference in somebody's life bible rangu rinototi anodiridzira naiye unodiridzirwawo munhu chaanodyara unokohwa chaunoitira vamwe uri kuzviitira muupenyu hwako do you know kuti kune mumwe munhu 100 dollars imari yakawanda kune mumwe munhu eh, kwaari inenge change but you know that 100 can make a change in somebody's life but kwauri uchiitreata sechange. But kune mumwe munhu ichitocreata the real change in life. Old worn out clothes and rags, torn clothes and rags, they became useful pakuburitswa kwaJeremiah from the pit. It's good to be connected with people in power. It's good to have the rope, the resources, but it's also good kuti museko yeupenyu hwako, within your palace, your range, kune vanenge maworn out clothes, kune vanenge maold drugs. They have a role to play. It's a matter of time. Make a difference in somebody's life, and may the good Lord bless you, and may the good Lord protect you.